Mhuri yeZimbabwe, aiwa, vanhu vavava, vanhu vopopota. Aiwa, voti zvatoramba tingoputsirwa dzimba muZimbabwe. Vanhu votanga vopopotera, aiwa, government neparliament pamwe chete naMnangagwa, vachiti saka togoti takavhoterekana isusu tichizoputsigwa dzimba? Zvinoti kuona kuti muzuva ranhasi muna munonzi kune dzimba 17 kuCowdray Park dzoda kutoputsiwa. Mhuri yeZimbabwe, sangoenderera mberi nemashoko aya apindira. Ndinokurudzira chibva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, torambochiona maupdates andokupa pano paZim News 11, nokuti Jolas ino ichibudisa zvese. VeJolas News vanoitaura vachiti dzimba 17 17 dzemumusha weCowdray Park, Bulawayo, dziri kuda kuputswa kuitira kuti pavakwe mugero wemvura. Guta reBulawayo rinoti mvura iyi ichapedza mafashamu asingaperi munzvimbo iyi. Mugwaro raro razvino rekanzuru, vekanzuru vakati mukuru wecity director veengineering service, VaSikhumbuzo Ncube, vakati varidzi vedzimba vane dambudziko iri vachatamiswa. Sando zvazvitaurwa zvinzi, aiwa, vanogara Cowdray Park vachatamiswa, unonzi vachanogara somewhere. Asi kuona kuti dzimba idzi dzadziri dzimba dzadzitori developed, dzimba 17 muri Zimbabwe, dzimba 17 hadzidzi dzekutamba nadzo, asi kunzi dzinoda kuputsiwa paiswe mugero wemvura muri Zimbabwe. Asi vanhu vari kunzi vada kunobviswa, kunoiswa somewhere. Saka vanhu vari kuchema chema vachiti tinonoiswa kune mabetter living conditions here, kana kuti akufanana nepavaigara muri Zimbabwe? Aiwa, vanhu vashungurudzika. Tiudzei mafungiro enyu ine comment section wedu. Musangana nosubscribe, kulike, panoturn on the bell icon, tambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.